Madokachere mabiangu tauya nadzo dzanyasi zuwa rochisere mumwedzi uno wakubvumbi tolinga munhau dzanyasi wamunangarwa kuri kunzi iwo wakonzeresa kuti dare reparamende ripfikiwe mhanduwe kusvikira zuwa rochitanhatu mwedzi uri kuteera mwedzi wese vanhu vakaita kudipfamawo kugarawo kutambira mari mahara kwaino vamwe zviri kuitika vanenge vari kushaka iyo impeachment yakareketiwa naiye Geza kureketa kuti vanhu vavo vanoti waziva kuti vanotembeka ba mhanduwe rikaitiramba takazviringa apayo zvavo vakwira ndege wakabva waenda kuUganda mhanduwe kwai kuno musangano uri ikweikweyo kuno ndiko waenda heno kuti wachabenhuka rini ipapo wabva wasiya zvavo Kembo 2 Cups Mohadi aripo ari kutonga ndiye akabata chigaro chokutonga rikaiti goona kuti zvinotekaira sei pavanenge wabenhukapo. Christopher Mutsvangwa izvezvi adokera akanyora tsamba mhanduwe achida kureketa kuna Janifani Muswere akati iwewe woita basa rekubvumira ZBC kuti iburitse zvinhu zvomubato reduyo tiribe kuzvibvumira. Kwai nyaya yekuti wakaburitsa zvakaburika musarudzo dzakaitiwa dzeWomen's League dzokwamutare iwewe kuburisiya zvichiburika izvozvo uriwe kuwanyepa kuti wareke kugoburitsa ndisu isusu basi kwai ndisu chete vanhu vanokona kuburitsa vanofanira kunge vachiburitsa zvinhu zvinoitika mubato reZANU-PF nekuti ndisu vanoreketera ZANU-PF mhanduwe kuribe chizvino rikaiti goramba takaringa kuona kwazvinoperera kuti ndokupi. Vanhu vamwe watovhundukawo nyasi sokuvhunduka tagweita mhanduwe kuona vanhu vobato rokuZambia rikutonga rahakaenda ichirema yoro UPND wachiuya koita akatomukanyai naye wamunangarwa noZANU-PF idiwi kana paino kupfungaidziwa mhanduwe ndiko kusvinu chaiko rikaiti goramba tichiona kuti zvii zvavari kufunzisana nekuti kana padari panyangara vanhu vokuzambia vakutofanira kungwarira nokutoti kana wakanangidziwa pazvinoitiwa pacho kuti wareke kugobisiwa pachigaro upenyu hwese mhanduwe wachindoronga wachiita zvavanoda hawo palibe ari kuwabisa rekaiti rambe takaringa kuti zvinoenda nokupi. Tiri kufara ipapa magweta anoita kodzorodzo vanhu weZimbabwe Lawyers for Human Rights wagobatsira kuti ngoni dzashe machakaire arekere kuramba achipinziwa mushishi novatongi nokuti kwai ari kunzi anga ano mhosva yekunzi agoreketa kuti wamunangarwa kwai wamunangarwa aiwaba izvozvo kwai zvaagoreketazvo mhanduwe anga atopinziwa mushishi tikati elcome tikutenda kuti waita kuti atakanuwe. Muno imwe nyaya Sabeth Musengezi uya weZANU-PF anga achida kuitawo katomukanyai nana akadzitape nyasi atadza kuzviita mhanduwe kwatumiwa vanhu vari kunzi kwai imbeveve mhanduwe kwai vanogona pakureketa vanhu iwawo imi kusvikira mapurisa atozouya kwakumusunga kuti takusunga heno kuti nyaya yacho njei tikaiti goona hedu kuti zvinenge zvakamira sei tinenge tiri kunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvazoburika. Dare romakurukota amunangarwa rareketa iro kuti nyasi wabvuma nyaya yekuti kuende vafundi vomuZimbabwe wanoita 50 kunyika yoVenezuela kofunda ikweyo wai 40 vanenge vachifunda kuitirapa vanhu vamwe 10 vachiita zvavanoda rikaiti kuona kuti zvichaitiwa sei munondoziva kauku ndo kwainetsaka iyo waiwai ukuzopfa wai wakomana waita kuteera wabvana wachiteera wese dzinyika dzese kwandoendesiwa wabvana kwese waiteera pakaita kunyangariwa rikaiti rambe zvedu tichiona kuti zvinotekaira sei. Ipapa sarudzo dziriko zuwa rochigumino mwedzi uno dzokuGlenville dzasi Glenville South pachirungu kwai dzatomirira vanhu kuti zviite izvezvi
wari kupinda kwaindi Tsitsi Taomera waZANU-PF, pana Perpetua Mukanda weNCA yamadhuku, kuna Tungamirai Madzokere akazvimira egani, kuna Tonderai Chakeredza, kuna Jojo Mukwangwaidze, wese wakazvimirira wega uri watatu. Unobva waita kuona kutoti ZANU-PF iri kutopinda ichiita kumodhera apa, kupinda nomanhede chaiko mhanduwe, nokutoti haiwa pariba anohwina pavanhu vese iwawa. Regai zvedu tirambe takazviringa. Dai Tungamirai Madzokere iwo anga akamira hache odifama omirira kuti zvinhu zviite zviri nani. Hino regai tirambe tichiringa kuona. Kwaino mapurisa tiri kutsvaka izvezvi kuti wanhu wakabira mumwe murume mari kuBeitbridge inosvika zviuru makumi manomwe noribodzi $71,000 pachirungu waripiro. Madhiri acho mhandiwe akaita kunyangario. Kuno wakanga wainanzva mari yokuba iyoyi pachanetsa ipapa. Regai tione zvedu kuti zvichakona kuzomira chere kana pachinja hurumende. Wopotras waakufunga kuteera vanhu, waakufunga kuita kutsvaka vanhu zvisiri pamutemo manje. Kureketa kuno vari kutiwo vari kutoda kureketa nehurumende kuti munhu wese akone kunyoresa kuti foni yandiri kuseenzesa inonzi hani, nhamba dzayo ndodzipi. Obva wati nokuti kana wanyoresa foni waakutokwanisa kuti vanokwanisa kana kunhadzira imwe foni kuti mameseji ese anopinda anondopinda imomo. Tsamba dzese dzinopinda mafoni yese vanokwanisa kutetekera havo. Mhandiwe noupfene hwavo panoita kunyangariwa. Regai tirambe tichiringa kuona kana zvatonetsa kutoendesana kumatare tione kuti tinozvirambidza chere, nekuti panoita kupfiwa apo. Mwedzi watabvayu waagoisiwa goridhe mhandiwe. Aiwa, kwai goridhe rakaunziwa. Wana makorokoza wakaunza goridhe rinoita tani ribodzi nomazana masere makumi matanhatu 1.86 tons pachirungu. Wamakambani makuru wagounza mazana mapfumbamwe makumi mairi nosereyo makirogiramu 928 kilograms pachirungu. Pabodzi pokuita matani mairi mazana manomwe makumi mapfumbamwe makirogiramu 2.79 tons pachirungu. Tikuti makorokoto. Toringa dziri kuitika pasi rese. Dunhu rosadhaki riri kuhwadziwa fani mhandiwe, nokutoti waTrump wari kuita zvawanoda zvokuita mutsepwede nonyaya yekuisira vanhu zvirango zvoupfumi. Kuno ipapa watadza kutoziva kutoti sadhaki chairman akatoti aiwa Trump agona aita hako, regai tibva tandokuitira 0-0. Mhandiwe, regai tione hedu kuti zvinopera sei, nekuti wari kuhwadziwa. Wareketa ipapa kuti aiwa zvisvinuba tikuramba takaringa hedu kuti zvirikutekera nokupi zvichena nokupi, asi zvisvinuba. Iyo nyaya yaTrump yaakonzeresapo kare kuti iyo mari yokuSouth Africa randi mhandiwe riite kuumburudziwa mukatoto chaiko. Paribe chisvinu rajamba mhandiwe kuenda kuda kotodongorera 20. Mazviziva zvakamboitika gore 2017 zviya, ndo zvabenukapo kare apa. Regai tione kuti zvinosvika kupi izvozvi. Peno mangwana zvinenge zvareruka heno, ticharamba takazviringa. Uku bato roEFF ratonyora tsamba rikuhwadziwa fani kuti kwai kwanga kwakabhinyiwa mubvana watago kunyepa uya tswetswe kwaisiwa masoja wanhu vachida kuratidzira. Regai tione kuti zvinoperera papi izvi zvinomakuwa pasi izvi. Masoja anofanira kuramba ari mumabharaki. Kuno regai tizvione kuti zvinoenda nokupi, nekuti paribe chizvinu. Apawo magweta mamwe muSouth Africa mo waiwabisiwa wakatopuwa makore kugara mujere. Tikati makorokoto, mbavha dzevanhu dzinoda kugara dzirimo mumajere imomo ndimo wanoita kunhadzirisiwa chaizvo zvizvinu. Regai tirambe zvedu takazviringa kuti zvinoenda nokupi. Hemeni Mashaba nopati yache wari kuti takanyepewa. Pokare namusi maimane wari kutoti takanyepewa mhandiwe. Kwai takabatiwa kusu tichinyepewa kuti kwai
zvamativhotera, mukativhotera imimi musavhunduke bago rikaivhunduka nokuti vhati inokwiraba. Kuno mukwiriro kuida kuita vhati ipapa watodedzera kutoti wakomana takutoenda kana kumatare chaiko apa wakatovhota. Mhanduwe gore kaitamba newakuru weANC zvakaita kuoma chaiko. Tinenge tichiti hedu kwazviri kuenda kuMarawi izvezvi vanhu vari kuvhunduka nokusaya kuziva kuti woita sei. Mari yokunze kwenyika iri kuita kusaika. Mayusa mhanduwe kwaira goridhe pokare. Dai wandobhura kuya kwedu tawapa yatinofusha kai tinofusha pese pese rikaiti kuona kuti wachazviita sei. Ukuwo Trump todedzera kutoti China dakiifikisa kwaida kuikuwadza ipapa kwaibva mangwana chaiwo vanenge vakutobhadhara mari dzoupenzi dziri 104% pachirungu. Ibva maziva kuti pakanyangaritsa apo panopfiwa. China yacho iri kutokungawo zvibhakera iri kudaba kuzvingwa zvokuti kwai kungwatsitsi. Mhanduwe rikaiti rambe tichiona, asi izvozvi ndo zvakareketiwa naNyawe izvi kuti ndamhera kubenuka gorambai makaringa. Mukaona zvakadai zvaakiitika zivai kuti ndamhera. Rikaitioni kwazvinoenda. Arsenal iri kutamba noMadrid. Mhanduwe wanoshungu fani dzekuhwina. Rikaiti ndowatiwo makorokoto kana mukahwina, asi kuziva kwedu haiwa Madrid kuChampions League kam wanoita sewakabhejeriwa kana uriwo urombwa hwacho hwakaukonetsa mhanduwe hwokurombawo kuti wasaya anowajamu. Takadaro zvedu kamabujaiwa rikaiti gumire pano ndini wenyu mhanduwe wonhavu.